44 years of independence. Nelson Chamisa azviramba akati hakuna zvakadaro, hatingamboti nyika yeZimbabwe iri independent nokuda kwokuti vanhu varingori independent varingori vashoma, asi the rest aiwa vanhu vachiri kutambura hazvingambosiyana nokuti chiri munguva yehondo. Nelson Chamisa vazvijamuka mashoko avataura hambofu makambowana kumwe kunhu, asi munowana pano patinobuditsa zvese, pano paZim News Live, pano pachopisa. Saka mina mashoko ataurwa naNelson Chamisa muzuva ranhasi, muzuva reindependence, ndopano kuti bva wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Nelson Chamisa anosvika kunyora achiti independence is empty without the dignity and happiness of the beneficiaries. Zimbabwe shall be free and happy in our lifetime. Independence and freedom cannot be for a few but for everyone, one people. Mashoko ataurwa naNelson Chamisa akaramba akati aiwa vangaenda zvavo kuno-celebrate independence, asi independence ingori for just a few number of people, ndo vari ngo-celebrate independence, ndo vari kufara, asi vanhu vazhinji vemuZimbabwe vari kuchema, vari kutambura. Mashoko ataurwa naNelson Chamisa. Tiudze unoti kudii pamusoro pemashoko aya, pinda mucomment section medu, usakanga nosubscribe, kulike, chontina on the bell icon. Torambochana maupdates anokupa pano paZim News Live.